Jesu anofarisa varombo itswa izwi raJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi raJesu fambanyi naye kudenga tigereko naJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu mbiri kunyenye ya Mari Ndinoda wira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita raJesu mwoyo wangu wanyaradzwa ngezita raJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu ako iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwaJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu Jesu ndeJesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu ndeJesu Jesu ndeJesu Jesu ndeJesu Jesu ndeJesu ngandifane naJesu ave mponesi wangu ndizadze nyine rudo ndipfawise senjiwa ngandifambe saJesu murwendo rweri pasi
dziputsika adziitire mutsa ngeni anondinzwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene garai neni mponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndidzorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garai neni mponesi ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garai neni mponesi. Hande kuna Mateo 13 verse ya 24 kusvika pa 30 ndo pachatora dzidzo chedu. Tisati taverenga ngatimbowane nguva yekunamata. Ishe tinomutendai nemukana wamatipa wokuverenga shoko renyu. Tinokumbira kupiwa njere dzekududzira zvinofadza zita renyu. Akateerera wese nekutarisa agoziva kuti uyu ndiMwari wataura kwete munhu. Ngadzidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Verse 24. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, ushe hwokudenga hunofananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make. Asi vanhu vavete, muvengi wake akauya akakusha mashawi pakati pezviyo akaenda. Asi chipande chakati chamera nokubereka, zvino mashawi akaonekwavo. Zvino varanda vomwene weimba vakauya vakati kwaari, Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Munda wawanepi mashawi? Akati kwavari, muvengi waita izvozvo. Varanda vakati kwaari, ko, munoda kuti tindoavunganidza here? Akati kwete, zvimwe kana muchivunganidza mashawi mungadzura nezviyovo. Regai zvikurirane zvose zviri zviviri kusvikira pakucheka. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki, tangai kuunganidza mashawi muasunge mwanda kuti apiswe, asi muunganidze zviyo mudura rangu. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti, regai zvikurirane. Muchitsauko 13 chamateo tinowana maparables anokwana kuita matatu. Actually, anonzi the kingdom parables. Maparables eumambo. By the way, a parable sekuziva kwatinoita, vanhu vanoti it's an earthly story with a heavenly meaning, which is zvinongoreva kuti inyaya iri kutaurwa yepano panyika asi chitaura zvokumusoro denga. But mukaongorora muchaona kuti a parable goes beyond that. Haingogumiri ipapo. Vara rechiGreek rinoreva parable, actually kutoti parable inotobva chaipo padhuze nevara rechiGreek parabole. Rinoreva zvinhu zvakati wande, rinoreva maproverbs, rinoreva even mariddles, rinoreva even nenziyo nezvirahwe zvingataurwa, zvirevo zvingataurwa, kusanganisira futi nemastori wawa. But ndoda kuti muone kuti parable muvara iro riri inoreva to throw alongside of. Ndozvinoreva parabole, to throw alongside of. Kana kuti I throw alongside of, which means it is a story thrown alongside the truth intended to teach. Saka kastori kakandwa padivi pechokwadi chiuda kuti chidzidziswe.
Zvinokosha izvi. Now, purpose of parables, chinangwa chemaparables, ndingangoti pane zvinangwa zvitatu. Chekutanga chinokosha, chakataurwa naIsaya. Panotaurwa pamusoro pekuti Messias kana chingauya achaita zvipi. Rimwe rezvinhu ma-identifying marks ekuti Jesus was a Messiah. Aifanirwa kuuya achidzidzisa in parables. And chepiri aifanirwa kuita ma-miracles. Okay? Minana. Chetatu aifanirwa ma-miracles ndo mune ishu dzine chekuita nekuponesa vanorwara, nekusvinudza mapofu nezvakadaro. Izvi zvaisaitigwa vahedheni. Zvaitigwa imba yaIsraeri. Ndo vaiziva kuti zvinorevei. Are we together? Otherwise Jesus aitira mamiracle vanhu veimba kuti vazive kuti iye ndiye Mesiya wacho akauya. Today hakuna basa remamiracle because miracle aive kuprova kuti he is a Messiah. Are we together? Jesu haana nguva yekuprova kuti ndi Messiah kwatiri today. Unless kune vanhu vari kudhauta kuti Jesu ndiye Mesiya. Saka vanoda mamiracle mukati memachechi. Miracle hombe yezvino izvi chanofanira kuprova kuti Jesu ari kudzoka imiracle yekuparidzwa kweivhangeri yeushe. Ndo miracle iyoyo. Mamavhangeri ese achanyarara kuti mwiro posara vhangeri 1 yeumambo. This is why Jesus aitaura in parables. Number 2, aitaura mungano kana kuti mumastori kuti zvibate pfungwa for memory's sake. Kuti vanhu vasazozvikanganwe, because akataura pamusoro pemukushi, vachitoona mukushi ari mumunda achikusha, zvinostika mumaindi dzavo. Ndo point number 2. Point number 3, aitaura in parables so that people who engage their minds vakwanise kufunga kuti zvinomborevei. They would relate with the story and try to think kuti ari kutaura pamusoro pei. This is why muchaona kuti pane mamaparables aiti Jesu akangotaura vanobva vatoziva kuti zvinorevei, but pane mamwe avaitobvunza ko apa mamuchireva kuti kudini. Saka zvaiengenja mind dzavo. Now in this very parable iri kutaurwa iyi, Jesus is teaching, let me say, a parable imwe neimwe ine inonzi one principle or lesson or truth yainenge ichidzidzisa. Apa munopabata apa. Parable haisi allegory yekuti unoitsanangura zvokuita interpret. A story inoteregwa. Interpret kuti uyu akagoda anomirira zvakati. It's a story. Are we together? Saka ugoni kuumba theology neparable. Zvakafanana nekuti Lazaro nemurombo, Lazaro nemurombo, murombo paakafa, murombo Lazaro naAbrama afa, murombo akazoenda pachifuva chaAbrama, mupfumi akazochema achiti ndotsva ndidonhedzero. Nyaya yakanga ichidzidziswa haisi yekuti vakafa vanoenda kudenga. By the way, ndo chimwe chechinhu chandirwadza. Rega ndirangarire zvinhu ndizvitaure tisati tabva panapa. Mushure mekurisivha nyaya dzekufa kwemukuru wekereke, muno muZimbabwe, a very strong man akaumba chechi panguva dzakaoma, chechi ikatekeshera pasi pese. Vanhu vari kuchema, tine kurwadziwa neuda kwazvo zvakaitika izvozvo kuti mukuru akashaya akazorora. But I was very disappointed to hear vanhu vakuru vachiti he has been promoted to glory. Where are you getting that from? Muri kuzvaona kupi kuti munhu anenge afa anobva promoter oenda glory? All these years hamusi kupaona here panonzi vakafa hapana chavanoziva. We are not talking about the man. He rested. Haatombondiwi. Kana muchiti mimi uritaura zvinogwadza ndimunogwadziwa iye haagwadziwi. Pandoda kuti nditini while tichema nemi tichiti munyaradzwe. But panyaya iyi makafanira kutsvaka chokwadi kuti vakafa hakuna kwavari kuenda. Saka parable yemupfumi naRazaro hairevi kuti vakafa vaenda kudenga. Yaidzidzisa chinhu one chete, one truth one principle. Musaitire umwe munhu utsinye. Full stop. So ndatiti tauro zvinhu izvi because vanhu vakawanda when it comes to parables vanorashika. Now let's go to this parable yatapiwa panapa.
the parable of wheat and tares, mashawi nezviyo. Now, shoko raMwari riri kuti wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo. It's very important because anga amboisa umwe. Waakaisa pekutanga unokosha pane uyu. Neuchazoisa pekupedzisira unokosha. Mifananidzo iri mitatu iyi inokosha. Wekutanga ndewe mbeu dzakawira pakasiyana siyana. Ende pakadefiniwa kuti mbeu idzodzo dzawira pakasiyana siyana. Pane mbeu yakazowira pavhu rakanaka ikakura zvakanaka. Saka zvikadefine kuti shoko raMwari, mbeu ishoko raMwari. But muparable of the sower, chinhu chiri kutsvakwa ipapo chinokosha haisi mbeu. Chiri kukosha ivhu panowira mbeu. Ndopanda kuti mupabate ipapapa. Then muparable of mustard seed, chinokosha paya iseed, not ivhu. Nokuti musidi muri kunzi isidi duku duku, but ikadyarwa inokura yoreba yoita zimuti ziguru. Saka it is the seed. But in this parable yatiri kuita ima wheat and tares, it's not about the ground, it's not about the wheat, it's about the tares. Inyaya yemashawi, the tares. Inyaya yemashawi ndo iri kutaurwa panapa. Mashawi aya akawanikwa papi? Ndoda kuti tipaongorore papa. Saka ndoda kuti muzvibate izvozvo zvinokosha, as we pachanzenge tichitsanangura parable inoyi. Shoko raMwari rinoti ushe hwekudenga hunofananidzwa nemunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make. Saka murubva mana kuti mufananidzo une chekuita neushe. Zvatiri kuwana panapa zvinotipinza muumambo. Umambo hahusi mangwana, by the way. Umambo huri kutangira pano. Shoko raMwari rinoti vese vanenge vagamuchira Kristu vane upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi haasi mangwana. Jesu haasi kuuya kuzopa vanhu upenyu husingaperi hwavasina. Iye zvino tikamutenda tikamubvuma, mbeu yeupenyu husingaperi inenge yamatiri. When Jesus comes, ari kukonfirma vanhu vane eternal life mavari. Vobva vainda manje kuglorification, mukupenyeswa, vabva pano. Hapana munhu achanopinda mueternal life yanowana pakudzoka kwaJesu. Never. Eternal life starts from here. Unyange tikafa chivigwa, tinovigwa tine mbeu yeeternal life. Unyange tikanzi hatina zvatoziva takafa, but chinosara chichirarama, it is our character. This is the seed of eternal life. Kana yanga yakanaka tenera upenyu husingaperi. Kana yanga yakaipa tiri kuinda kugehena straight. Hapana kana mvunzo. Usafunga kuti Jesu anoziva kuzorasha vanhu. Anongouya kuzokonfirma vakarashwa nekukonfirma vakaponeswa. Tichiri pano. This is the kingdom. Now the Bible says umambo hwokudenga munhu asi vanhu vavete. You see, pane munhu akaenda akanokusha mbeu yanzi yakanaka, akaikusha pai mumunda wake. Mbeu yakanaka. Kana uchinzi yakanaka kunorehwa mbeu inokwanisa kumera. That's number one. Number two, yakanaka zvevi beauty yekunze, but kurehwa genuine. This is what is important. Genuine, because dzese mbeu idzi dzemashawi nezvezviyo dzese dzakanaka, but dzese dzakamera. It's not about kumera, it's about kuve genuine. Nyaya issue haisi yekuti vanhu vacho vanoenda here kuchechi, but nyaya ndeye genuineness, kuti are they genuine? Vanhu vari kuita zvechokwadi here? Haisi yekuimba nekuparidza. Tese tinoparidza, tese tinoimba, haumatoparidza zviri nani, but nyaya iripo ndeyekuti zviyo here kana kuti mashawi. Ndopandinoda kuti mupabate baba. The Bible says mbeu ndiye akaikusha, munda ndewake, which is okay. Mbeu ndeyake, asi vanhu vavete. You see, this is what happens kana vanhu vachinge vavata. Pane zvinoitika usiku. Mamuchiziva here kuti vazhinji vedu esvino tinovata but hativati zvakanaka. Pane zvinoitika usiku. Usiku munoitika tunhu twakawanda. Tumwe twacho tunorwadza, tunoitika mukati meusiku. Vamwe vanorota vachidla, votofuma vakaguta, nekutofuma muromo mune zvinhu zvavanga vachitsenga. Vamwe ndovanorota vana varume, votofuma kuseni vachitotaridza songe vanga vana varume usiku.
This is what happens usiku. Vanhu vavete, vamwe vanhu vavete, vamwe vanonoita chifambi, vamwe vanhu vakavata. Vamwe vanenge vari busy. Paunenge uvete usafunga kuti vanhu vakavata. Vamwe havavati. As I speak right now, iwe wanga uvete, but ndo panoshanda Satani. Vavengi venyu havavati pamunovata imi. Saka chinokosha ndechekuti muzive chinhu ichocho. But what I want about this thing ndezvokuti vavengi nyange vakasvinura, pane shamwari yedu inenge yakasvinura, inenge ichiona zviri kuitika. Kwanza vakauyawo akakusha mashawi pakati pezviyo akaenda. I want you to underline. Because panguva iyi vadzidzi pavakanga vachiudzwa vanyasa kuhwisa kaucha yakanga iriko. Kaucha yakanga iripo yakanga ichiti kana munhu ane munda wake akaisa mbeu yakanaka, muvengi wake kuti azikama kuti muvengi wangu ari kugwaneni, anouya achikusha yake mumunda uya warimwa nemuridzi, as a sign yekutaridza kuti hatisi kuwirirana. Dai ari mazuva ano, it's a declaration of war yekuti ngatichigwa. Ende kuuya usiku vanhu vasiko zvinoreva kuti dai auya masikati aigona kudziviswa. Ndoda kuti mupaone papa. When people are asleep, panguva yekuvata ndo panoitika zvinhu. Saka rega nditi even panguva yezvinezvi ndipoti budei mbichana. I know kuti the truth iri kutichwa panapa it's actually different from what I'm saying. But panguva yekuvata yeusiku ndo panika ma-challenges. When darkness comes in our lives, muvengi anopinda. Usiku hwako hwekutambura Satani anopinda. Usiku hwekufirwa Satani anopinda. Usiku hweurovha, hweurombo, hwedivorce, hwemarriage iri kunetsa Satani. Pausiku hwako ndo panosvika muvengi ipapa. Everyone ane usiku hwake. But the Bible says haagari kana akusha anoinda. Strategy yake yanga iri yekuti ndinoda mashawi pakati pezviyo. Now, the reason yataitira dzidzo chino ndeyekuti pano vanhu vakawanda vanoda kuchenesa munda nekudzura mashawi. Variko vanhu vari very serious paissue yekuona mashawi nekuda kuadzura. The Bible is clear. Muridzi wemunda akati, regai zvikurirane kusvika pakucheka kana pakukohwa. Remember vanga vamboudziwa muparable yethe sower kuti kucheka ndiko kuguma kwenyika, anocheka ndo vatumwa. Saka panapo vakuhwisisa kuti regai zvikurirane kusvika pachachekwa nyika. Variko vanhu vakawanda vanoda kuchenesa chechi. Variko vanhu vakawanda vanoda kuti vadzure vanhu vakaipa mukati mechechi. Ngaindi kutaura munhu waMwari, rako basa harisi rekuda kugadzira chechi. Chechi nemuridzi wayo, rega chechi yakadaro. Harisi kuti risatsiureba, vanhu ngavatsiugwe, but iweyo basa rako rikufunga kuti chechi inofanira kunge iri perfect. Vanhu vanopinda muchechi vange vakanaka, semaonero aunoita, sekunaka kwako kwaunotaura ikoko. It's your own issue. But Mwari anoti rega zvikurirane. Harisi basa redu rekuda kufamba chidzura mashawi, because kana tadaro tinodisturbawo futi even nezviyo zvikura zvakanaka. In other words, basa remashawi ranga rekuvhunga, to disturb from the root. Hallelujah. When we talk about the root, tikutaura pamusoro pezvatinotenda zvakadzama ndo zvinogwiswa nazvo naSatani. Anoisawo zvake marutsu ake achipinda mumarutsu edu, zvichisangana pasapa, mvura zvichimwa mvura yakafanana, zvichidya manutrients akafanana, zvichisakurirwa zvakafanana, but haungazvizivi until the time of harvest. Challenge yedu ndeyekuda kudzura nguva yekukohwa isati yasvika. Unodzurirana. Saka munyori panapa ari kuti kwete mukadzura mungaite mistakes ekudisturba, munodzuriranawo futi nezviyo. Hapana here vanhu vakawanda vakabudiswa nekuda kwako kuda kuchenesa vanhu. Tinoona masocial media, pana vanhu vakawanda vanogwadziwa nechechi. Rega nditi zvinokosha kudzivirira chechi yaMwari. Chirongwa chino hachisi chekuda kuti rega zvinhu zvakadaro tisingatauri sezvinofunga vamwe kuti musatsiure chakaipa. But challenge yandaita nevamwe ndeyekufunga kuti chechi inofanira kunge ine vanhu vari perfect,
vanhu vafanirwa vakanaka saiye. Because iye anenge akanaka, because hakuda munhu angati munhu akaipa iye akanaka, iye akaipawo angati achiti takaipa. Unoziva kuti kazhinji tikacelebrata kudonha kwemunhu, kucelebrata on go, kuti kana mazvimwisa mupembera unopfuriwa nepfuti. Makafanirwa kuchema kuti ndaruzisa timi because umwe wangu amwisa kugedhe redu. Saka munyori panapa ari kuti panapa mungakanganisa in case madzurawo futi zvekuti zvese zviri kuti muri kunzwa iri panapa. Munda ndewaniko? Munda ndewaJehovha, ende munda ungafananidzwa nekereke yaMwari. Kuti mashawi haasi kuwanikwa kusango. Ukaona mashawi kusango hauna problem, but the moment waona mashawi pakati pezviyo zvave distorted. Why? Because munda hausi wemashawi, munda ndewezviyo. But the Bible says regai zvikurirane kusvika pakukohwa. Reason number 1, unodisturbawo even nezviyo. Number 2, hazvinyanyi kunyanya kuzikama kana tisati taona tisati zvanyatsa kutumbuka. Teresa, hazvinyanyisi kuonekwa zvakanaka musiyano kana tisati taona chipande chabuda, kana tisati taona the blade yavepo, kana tisati taona mwana avepo. Unogona kusaziva kuti shawi nderipi, zviyo ndezvipi. Apa ndo pane nyaya yakakura manje. Ukatarisa kunze zvichakura zvakafanana jeje. Ungashorei ukatarisa mashizha shawi, mashizha even ezviyo, ukatarisa makuriro zvinokura zvakanaka, zvakasvibirira zvakanaka, but chinozosiyana pavana, pambeu. Hallelujah. Ukatarisa seed, the very seed yewheat, it's bigger. But the seed, it's not just bigger, it's big and stronger. But mashawi, it's smaller and weaker. But izvo zvazvionekwe zvichakura. Zvinoonekwa kana mbeu yavapo. Haitauri here 7:24 dzaMateo kuti tichavaziva nezvibereko zvavo. Musamhanya. Kumhanya kunonetsa, munodisturba nevamwe. Bozomona chitofunga kuti munhu waMwari iwe uchiti haasi. Unogona kwewatoona zvakanaka kuti haasi, patimirira pakukohwa, especially kana yari comfortable kuramba akadaro. Oh, how I love Jesus. Zvakanakira munda waMwari unogona kushanduka kubva kumashawi kuti uite zviyo. God can perform a miracle. Zvatisati tasvika pakukohwa. Hey, zvatisati tasvika pakukohwa, munamato wangu ndewekuti shandurwa naJehovha kubva kumashawi kuenda kuzviyo. Wagara uri mumunda, remain in the field. Usabuda mumunda ukangoenda kunze waparara. Ramba uri mumunda, zvawagara uchimwa mvura emumunda, zvawagara uchidya manutrients emumunda, chishanduka kubva kuushawi uinde kuwiti nguva ichiripo. Usamirira kuti fruit ioneke, kana yave fruit haichashanduke. So I want to encourage each one of us kuti kana uchinzwa shoko raMwari ingozvicheka kuti uri zviyo here kana kuti uri mashawi, uri shawi here kana kuti uri zviyo. Ipapo isu hatizive, especially ezvo hatisi kutomboziva. Ungaziva sei munhu achiimba zvakadai soprano nete nebesi gobvu, kokuzoti kuparidza, kokuzoti kudzidzisa, kokuzoti kufamba softly in the sanctuary, kokuzoti kubvisa mupiro, kokuzoti kutaura pamusoro pekuita zvakanaka, kokuhengana nemudzimai vachifamba. Ungafungirei? Ndo mashizhaka, ndo kusvibirira kaikoko. But until tasvika pakubuda kwechipande, ndo pachaoneka ipapapa. Usamirira kubuda kwechipande, because kana chipande chabuda, kushanduka hakuchazoitike. Kushanduka kunoitika bedzi in the process of growth. Nhasi unouya enjoying benefits emuimba yaMwari, vanhu vachikuti uri munhu waMwari, benefits auri kuenjoya iwayo ndo manutrients, ndo mfudze, ndo fertilizer yawakaisigwa mumunda. It's okay, remain in the field, but namatira that miracle yekushanduka kubva kumashawi kuti uve zviyo. Isu taadvaiswa regai zvikurirane kusvika pakukohwa. Iwe wanyanya kuda
kuita semukohwi. Hausi mukohwi, mukohwi aripo. Rega zvikurirane. Aiwa, hatisi kuti usaparidze mharidzo dzawikwa. Usafunga kuti munhu haazivi mharidzo. Dzatowikwa. Nyaya yawo yanetsa ndeyekungoti kune vanhu vanoda kuchenesa chechi. Regai zvikurirane kusvika pakukohwa. Kana nguva yekukohwa yasvika, kwanzi nemuridzi wemunda, ndichati kuvacheki, haleluya, kwete kwauriba, kuvacheki, first of all, unganidzai mashawi muasunge. Hei, ndo pane nyaya. Bosi kana tasvika pakukohwa, pasapa midzi yese, nekuda kuti ground rinenge raoma, midzi yachibata, right? Iye zvino manje mashawi akunyatsa kuonekwa. Vanonyatsa kuziva mashawi kana akuibva yellow, anobuda chiyellow chiri chiripo. Saka ndo pari kunzi you can confuse yourself ukada kuzviita sati zvaibva. Rega zviibve kusvika pakukohwa. Zviyo kana zvichinge zvaonekwa pakukohwa, unosona kuti izvi zviyezvi hapana kana mistake. After all, nyange ukachidzura chinodikanwa chatobuda. Hamusi kupaona ipapa. Zvikutoreva kuti nyange ukachidisturba manje, zviyo hachichadisturbeki because process yegrowth yakwana. Saka usavhiringidza vanhu vari kukura mukati mechechi nekuda kuvhiringidza nekutaura unoda kubvisa vanhu uchipinza vanhu denga, umwe uchiuyisa mugenda, umwe uchiita vatsvene, umwe rega zvikurirane kusvika pakukohwa. Kana nguva yekukohwa yasvika, anokohwa ingirosi, anotuma ndiMwari, isu tokohwewa. Bible says vachapiswa, asi vakanaka vachaiswa mudura. Ndoda kuti tinamatire chimwe chinhu inini. Ndarangarira, there's a quotation andanda kuisirai panapa. Rega ndiitarise and I'll read it quickly before we pray. I hope nichaiona nekukasika. Yeah, it's here. Ndaiona. It's a counsel yaipiwa naEnel White kuvabereki concerning vana, kuti vochengetedza vana sei. But ndangoida in the context yezvatiri kutaura. Kwanzi, keep yourselves calm as parents. Keep yourselves calm. Put away fault finding and all untruthfulness. Imimi pachenyu musade kutsvaka tunhema visai nekutsvaka tumhosva pavana venyu. Tell the children that you want to help them to prepare for a holy heaven. Udza vana vako kuti uri kuda kuvabatsira kuti vapinde. Inzwai, hakusi kunzi taura vana vako, vaudze kuti uri kuda kuvagadzirira, kuda kuvabatsira kuti vagadzirire kupinda mumusha mutsvene, where all is peace, where not one jeering, not is head. Saka parutopiwa mushonga wekubatsira mashawi. Kuri kunzi panapa, taura namashawi acho. Haikuna kuya kutaura kumunda kuti munda muno mune mashawi muno. Taura nemashawi kuti imi mashawi mukamirira nguva yekukohwa muri kuzoparadzwa. Haikuna kumhanya kuzviyo kuti zviyo muri kuziva here kuti munda menyu maita mashawi, zviyo zvinoita sei zvichingokura. Speak to them. Uvatsiure. Kana Mwari wakakutuma zvechokwadi, hausi kuzoita bembera, asi uchavataurira. Kana wavataurira, kana vachinzwa vonzwa, kana vasina, Ezekiel anotaura. Narire ikataura, munhu akasanzwa akasatendeuka uchaparadzwa nehondo, asi munhu ataura, Mwari uchamuchenesa. Zvikureva kuti panguva ino vanhu vaMwari, patinenge kuita basa redu pazuva ranhasi, toda kuti ungozvibvunza kuti uri zviyo here, kana kuti uri mashawi, kana kuti waakuita mucheki. Pane mapoka matatu. Uri zviyo here, kana mashawi, kana kuti mucheki. It's very dangerous kuva shawi, but it's better. But it's more dangerous kuva mucheki. Why? Because uchazochekwa panguva yekucheka kana mucheka asvika. Basa remashawi nderekufrustrata wheat,
kuti isakure zvakanaka. But remember, ari kuriritira munda wake acharamba achiisa fertilizer kuti zviyo zvisvike. Apo Satani achida kuvhiringidza marriage yako, murimi acharamba achiisa fertilizer. Iwewe nentogona kubvumirana kuti pane pamwe apo Satani paida kuvhiringa zvimwe zvinhu muupenyu hwako, but Mwari akaisa fertilizer. Toda kuti tinamate panguva ino. Satani ari kuuya achivhunga mhuri yako. Satani ari kuuya achivhunga muchato wako. Satani ari kuuya achivhunga chikristu chako. But we want to pray kuti Mwari isai fertilizer, more fertilizer, top dressing, kuti mvura irutswe, kuti kunyange sora rikakura sei hariki mbeu inenge iri padenga itadze kubereka here nekuda kwesora. Mbeu inofanirwa kudla sora, kwete kuti sora ridle mbeu. Namata kuti Mwari ndiri kuda kuti mupinde. Iwe kuna kuda kuti zviyo Mwari ndoda kuti mubvise mashawi. Wagara iwewe hauso unozvikudza. Anokudza murimi. Haikuna kunamatira munhu kuti abvidzugwe. Iwe namatira kuti ukure. Haleluya. Namatira kuti ukure zvakakupoteredza zviripo. Iti Mwari ndibatsirei, ndoda more fertilizer. Ndikure ndisimbe. Purpose yangu ndeyekuita mwana. Handisi kuda kuti ndisvodze chimwana ichi. Handisi kuda kuti rikukura riri janga. Ndoda mafrutsu pakupedzisira ndikowe kupinda mukati medura. Is that not your prayer? Nguva zhinji tiri kuconcentrate pamashawi. Sanga concentrate pakukura. Unoziva kuti kana munhu akaconcentrate pamashawi achigwisana nawo anogona kuaffectwa pakukura kwake. Energy yedu ngaive energy yekutora sunlight from the sun. Titore sunlight from the sun. Our sun is Jesus, the Son of God. Titore sunlight for growth. Kana tatora sunlight, don't worry about zvakakupoteredza. Iwe tora sunlight. Ukatora sunlight, photosynthesis ichaitika. Is this not your prayer? Panguva ino kuti pasa ndinamatirewo, handidi kutarisa mashawi akandipoteredza, handidi kuva mucheki, changu kukura. Mwari achaona zvokuita. And then lastly, I want to pray for mashawi. Apa tidi kunyeperana. Ionesa kuziva kuti hey, imwe nguva tinomboita seshawi wena. Imwe nguva uku ishawi uku zviyo. But chinofadza ndechekuti asati tasvika pakukohwa. Usamirira kuti tisvike pakukohwa usingazika mokuti uri mbeu ipi. Uri shawi here kana kuti uri zviyo. Usamirire nguva yekukohwa. Iye zvino is the time to define kuti unombori chii. Kana ukatoona kuti uri shawi, praise be to God, zvakunakira. Chakaipa ndechekuti uzviti ndiri zviyo, iwe uri shawi, unoramba haugoni kubatsirika. Vangani vanoda kuti pasa ndinamatirei, inini kakutaura chokwadi ndinochinja rimwe mwedzi ndiri zviyo zvakanaka kwazvo, but kungodai ndashanduka ndave shawi. Handidi kuti ndishanduke, ndoda kuramba ndiri zviyo kusvika pakukohwa. Is that not your prayer? Tinamate pamwe chete. Ishe tomutendai, tadzidza kuti anokohwa ndimi. Ende nguva yekukohwa yapadyo. Toda kunamatira vanhu vatatu. Wekutanga ndeuyo akapoteredzwa nemashawi, anga achisvetwa simba. Kudoti adodai uku kune shawi, uku kune shawi. Kwese pamuchato pane shawi, kuchikoro kune shawi, kubasa kwaita mashawi, paukama hwake nemi paita mashawi. We are praying in the name of Jesus. Isai fertilizer. Isai fertilizer akure, asimbe, aignore zvakamupoteredza kusvika ave nembeu. Toda kunamatira mashawi ari pakati pedu. Tinofara kuti aramba ari mumunda. Imaka achengetedza, achimwa manutrients kubva pasi apa emumunda, same field. We pray that ashandurei mukugona kwenyu kuti zvive zviyo, kuti kana makukohwa munokohwa zvave zviyo. Toda kunamatira avo vanoda kubatsira chechi, vane hanya nechechi, vachinongedza zvimwe zvakaipa zvinoitika. Tinoshuvira kuti izvo zvirambe zvichiitwa, but tisava vakuunisi, but vasimudziri. Tibatsire vanhu kukura, kwete kuti vakukurwe
nemashoko edu vakutadza kusvika pakubwinya kwenyu. Tinotenda kuti matinzwa munyasha dzaishodu Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorwe pamusoro pedu tose kubva zvino tsamarara nekusingaperi-peri. Amen. God bless you. Famene wisi Rakaita iroki mubatenu ruoko rwangu titaurirane nemwi kana nzira yoshaikwa ndivunei fambenemwi handingambo famindeka dutu riri kuvuvuta mirauya kateiwa vawengiwa vanodiedza ese aya mudambudzo Tenzi pfumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinovanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda karandi wone ziyoni Tenzi pfumaindi ndifambelemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda dakarandi Tenzi pfumaindi ndifambelemi ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini benesibi engozini Uripiko lowo mwoya Pauro Abrama owatambi supaule wazuza mandla ezulu amandla Elia asaphela rimi namhla akazimli Moses